tikanzi vira papa Isabel. Vira kupisa ko. Kupisa uko. Moto ulingo chisunga kwenda mtenga wa vira. Ukasuka paduzo ndeka kuone hiti baba. Yes, please. Usatu wasuka vira. Ndo mapisuro anoita chimuti. Achimuti vira zo. Amai. Kana usati wambochinzwa. Imbochizama. Right. Kana wakachizama wakachinzwa. Tumira shoko, nyora tsamba, kana kufona, kana kutokwira basi, kana kupinda mundege, kana kupinda mutreni. Uchino waudza kuti imbochi test time jena but akachizama wese. Po rikiti vo. Lero chiri kushoka lenge moto chamda patira familia ya dziko la Zimbabwe nchiponi. Ndakagara nchiti dzese zinopisa. Yes. Asi ndino dzinosuwisa nedzinonakidza. One year pachitukuza pa St. Mary's. Akazonaseka vanake. Murume akaita mukadzi. Aita mukadzi ndobva asungwa. Asungwa kudaro. Kuchibva kwaita mumwe murume achivhasara apindira pa 10. Ndobva atoita vana 2. Apedza kuita vana 2 murume uyu achibva adzoka. Adzoka kujere ndobva atora mukadzi wake. Kana muchida kunzwa zvakaitika kumberi. Rambo kabata. Kunonzi kugokwe kana. Yes. Muri yeZimbabwe kune nyaya inorwadza inosuwisa yemwana angachigara naamai vamai vake achigara naamai vamai vake mai avo vanorarama vasingaoni. Ndigogo vanditika inonzi gokwe kana sabhuku choko chief mukoka chiri mawadi mbuya achigara navo vaone vakadaona uchimbuzi ndiano wabatsira chikafu ndiye anovapa but mwana uyu amai vake vari kunyika yekunze kunyika yeZimbabwe ndoko vari kunze munzvimbo umu mune masisters amai vake asi ndiye anogara nambuya. Mbuya ava mwana uyu anoenda kukereke inonamata ichishandisa minamato ichishandisa mbiya. Okay. Zvakazoitika mbuya wana kuzoti musi uyu ndida kuenda kuchimbuzi vakangomuka ndobva mbiya yemwana ndoma vakanorasira wiwi mvura yako vakaziva sei kuti pane mbiya akiyoro wiri beautiful Zimbabwe. Mukazoenda kumberi ikoko muchanzwa zviriko ndichazopedzesera nechepana apa pachihota apa chevana vasabhuku vakabatwa nemapurisa nekupomerwa kunzi vane munhu vakarowa musi waiswa mune imwe nzvimbo yaiswa matombstone pamakuva pakarowa munhu kusvika afa. Saka kune vana vasabhuku vakatobatwa nemapurisa vari kufungidzirwa vane chokuita. Vachada kusvika pachimuti vachada kuti nyaya dzavo dzitsudzurwe pa National FM muchirongwa bhozhongora segment vanokubata isei. Ichokwadi muri yeZimbabwe vachida kundibata munobata pa nhamba yangu inini. Iyi nhamba isinganyadzise nhamba yakanaka inonhuhwira inoti 0771 545 025 0771 545 025. Nhamba iyi muri yeZimbabwe kubva musi weMonday kunosvika musi weFriday. Musafona kubva na9 kunosvika na 12:30. Iyo inenge iri pabasa. Ini ndinotaura pairi ndinenge ndisingakwanisi kuidavira. Andikwanisi kuidavira kubva na9 kusvika na 12:30 musaishandisa. Hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua. Hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua. Hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua. Po rikiti paka gokwe kana sabhuku choko chief mukoka chiri mawadi. Gokwe kana sabhuku choko chief mukoka chiri mawadi. Chiramira tani nyaya iri pana pamuri yeZimbabwe ndoda kuti muiteresese. Pane panoparwa mhosva poite kukonzeresa mhosva kozoita kupara mhosva uchizama kugadzirisa zvimwe zvinhu. Yes. Nyaya indiri kutaura pana pamuri yeZimbabwe ndiye kuti kune mwanasikana ne 23 years anogara pamba pevabereki vaamai vake achigara naamai vaamai vake gogo. Amai vemwanasikana uyu vari kunze kwenyika isiri nyika yeZimbabwe asi mukati menzvimbo iyi munogara mamwe masisters aamai vake vanorarama vari mukati menzvimbo iyi vainewo dzimba dzavo. Asi mwana uyu ndiye anogara nani nambuya mai vamai ende mbuya vamai vaya vanorwara urwere hwekuti vakura uyezve havaoni. Musikana uyu akamitiswa ane mwana wake 1 anogara pamba apa. So kugara kwanoita pamba pamuri yeZimbabwe anoenda kukereke. Kereke iyi kana muchiita munamato vanoshandisa nzira yembiya. Mbiya munodzidzisa muri yeZimbabwe tivana vose vanobatsirwa kuenda kumakereke kune vasingazive mukabvunza kune vanoziva kuti chinonzi mbiya chii munogona kuudzwa ikoko kuti tifambirane nenguva. Zvadaro muri yeZimbabwe mwana uyu paakauya nembiya yake iyi akabva aisa mumba sezvo panguva dzekunamata panguva yekubata basa rake ndiye anoziva kuti kana achingapiwa munamato wake pambiya yake anoishandisa sei. Okay. Nyaya ndiri kutaura muri yeZimbabwe mukazoenda pa WhatsApp channel
vakurudi kana vachinge vatenda kuti vhidhiyo rauya apa rikwanise kutendera kuiswa papo muchaona vhidhiyo papo muri yezimbabwe rine mwanasikana achipfapfaidzwa nemasisters amai vake vana mai guru vake vachirova mwana uyu nokuda kwenyaya richataura pano zvazodaro mukoma kb nemuri yezimbabwe inzwai vachimoti mwanasikana uyu mangwana mekuseni achimuka achida kunondobata munamato nanhatu dzekuseni achienda pambiya akaona yakazara mvura iri wiwi mvura yakarasirwa nambuya vavo panguva yekuti vada kuenda kuchimbuzi vakabva vaenda pambiya ndo yavakanotira chimbuzi chavo ndobva vaisa mbiya pai wiwi mumbiya mwana ari kunodai so ari kunzwa kuti aise mvura muno mutiri vaviri kwambuya zvikanzi ndini zvikanzi gogo ingawani mukada kuenda kunozvibatsira nguva dzese munotaura neni imimi amukwanisi kuona anoona ndini ndokuperekedzai ndokuendesai uyezve mbiya iyi imimi amuizivi nepairi nokuti amuone maziva sei kuti iri papi ende nhasi sei mashandisa nzira yokuti tashandisa mbiya yangu kuita chimbuzi muchimbotaura neni zvikanzi kudini ago mwana achibva taura mashoko ekuti ndofunga minamato yandaipiwa yashanda mbuya ndofunga muna kumira mushe munomuka muzukuru ari kudza gogo mbuya vachibva vazofonera vanasikana vavo vanogara munzvimbo umu zvikanzi mwana akandinanga huroi ndokubva vauya vanasisi vauya anogona kunga iri hanzvadzi kana sekuru vakanga varipo zvikanzi mwana ngaarangwe gara pasi chandoda kuti muone pana pamuri yezimbabwe inyaya yekuti kana chatendera kuti vhidhiyo risvike kwamuri muone maroverwo aita mwana uyu nemadzimai maviri vanove vana mai guru vake vachichinjana kumurova nenyaya yekuti wakaudza mbuya uroi nenyaya yekuti vakanga vaitira wiwi mumbiya yako yemunamato mashoko aibuda pavhidhiyo apa pane vamwe mai guru vake shedzera mashoko vachiti tichakurova kusvika zvanaka kana uchiziva gore riya ndini ndakaita zvakati ndikasungwa asi ndakadzoka kana ari mapurisa emunomu tinotya navozvi zviri pavhidhiyo izvo maiwe tinotya navo tondwari kuenda kwako kumapurisa kupedza nguva asi vakunopedza kumurova vachibva vati izvezvi tichibva panapa haubudi pano hauende kumapurisa kusvikira zvanaka so zimbabwe vamwe vari mukati mekutaura vachiti izvo mwana ane mashoko akataura asingaite anokodzeresa kunyange ngozi asi kune vese vakataura mashoko asingaite vanorangwa nenzira ipi ndizvo here zvakaitwa nana maiguru kuranga mwana uyu mushure mekunge audza mashoko kuna gogo enda ipapa itoudzwa kunzi chechi iyaya inoita zvemweya iyai usaende futi bvunza imwe yakati uende iyoyo nokuti kunonoudzwako kuti zvakati kuda kuti pane mamwe shoko zvakare aibuda avaiziva kuti mwana akaenda kukereke yemweya pane zviri kunobuda asi marangirwo akaitwa mwana pazimbabwe muchaona kana kuti tatendera zimbabwe mwana akarohwa hatizivi kuti upenyu hwake izvezvi huri papi uyezve vakazomuendesa here kuchipatara okay mati mbuya gogo vanogara nemwanasikana akura sei 23 years vanoshandisa imba yakaita sei vanoshandisa imba ndingangoti ndeeraundi ihombe i1 ndio mavanorara imomo okay saka ndofunga sezve munamato ine dzimwe nguva dzainoitwa dzeusiku saka mbiya yake ine kona yairi imomo right asi gogo pese paunoda kuenda kunozvibatsira vanotokumbira rubatsiro kubva kumuzukuru ndiye andovaperekedza ine ndo zvaakagarira ipapo kuvabatsira sezvo vasingadi vane dambudziko rekusaona asi musi uyu akangozomuka ndokubva aona mumbiya maitirwa chi wiwi iwiwi yakaitirwa mumbiya gogo vakaenda straight pambiya hapana kana yakarasikira pasi vakaziva sei kuti pane mbiya yezuka ipapo shoko rekuti vaisa ita mumbiya umu havana kuudza vana vakakwanisa kungoti ndaitwa muroi vana ranga imono 4 minutes past 10 ndo pafika nthawe pali manje gokwe kana inzwa chatsudzurwa kana bhozhongora chepa gokwe kana munoti kudiniko ndiri kuona mamessages enyu ari kuyatumbirai ka WhatsApp message pa 0718 692244 0718 692244 munguva shoma iri kutevera ndinenge ndichiverenga mamessages enyu pamwe chete kana kutora kanhare tinzwa kuti munoti kudiniko kubudikidza kana icho chatsudzwa na bhozhongora tichambopinda kamuchitoro manje timbotengesa kuitira kuti tikwanise kubhadhara mare
tinotenda Zimbabwe nokuramba makabata pachimuti zvikanzi nababa tapiwa vari kuStonebridge kudhemu. Kanyemba na Bhozho video ndariona, mutemo ngauite basa rawo, vekurova mwana avo ngavasungwe. Saka kune avo vari pa National FM WhatsApp channel, endai munoona ka nyaya yataurwa kana baba Isabel yeGokwe Kana, muone ka video yacho, munoti kudini ko nayo mbuya avo mumfiti ati mbuya avo mumfiti mbuya avo ni mfiti zvemashuwa. Vakaziva sei kuti pane mbiya vanoona usiku chete? Polisi ngaite basa. Ndinonzi Nyasha Nyakuchena, mainowewo ndiripo paziko takachibata chimuti baba Isabel. Hanzi gogo vakaziva sei kuti pane mbiya? Ivo vasingakwanisi kuona, vane dambudziko rekuona. Asi mapurisa ngavaite basa, ngavabate vana maiguru avo makarova mwana. Matongero acho paitobuda mashoko mukoma KB, antu unozviziva kuti nini mapurisa ndosvika nawo. Ende ndakambosungwa asi ndakadzoka. Ndimwe mhosva kai? Zviripo pa video papo zvito. Ndimwe mhosva kai? Ndimwe mhosva iyo. Yokuisa mapurisa muhomo. Kutaura mupurisa wakatenga waanodya nawo ndiye upi wamutauri? Komishina Potemba Nyati. Ibvani mubve. Zviri kuitwa vana venyu. Zviri kuitwa vana venyu. Kana kuti ndosva vari kuitera ameno. Gokwe Kana. Yamletema kuti ndiyo kanyumbani ya mpepo ya Zimbabwe Broadcasting Corporation National FM. Tawe zato gopa na 29 minutes to 11. Tiven peso muntu ndiwatonga pabodzikana nambia tiri kubwerera tsopa nopa. Abatwa na Lakisanya Mawe kumaubra. Hanzi nyaya iyo ya musikana wekurohwa. Nana maiguru, vana maiguru ndiwo vakaudza gogo paigara mbiya. Saka gogo vakangozotsvanzvadzira vakaiona ndokubva vaitira wiwi imomo. Ndinonzi Lakisanya Mawe ndiri kumaubra papa Isabel. Ndine imwe nhoroondo yandinawo isinei nekurohwa kwemwana oyo. Kubva mwana uyu achikura asvika paari takaita tsvakurudzo kuti mwana akakura sei. Makuriro akaita mwana wemukoma KB, amai vake nzere vakamuona naye vakaita nzira yekubwinywa, vakabhinywa ndipo wakabata pamiri pemwana uyu. So makuriro emwana uyu zvakare akakura munhu ari munhu aishungurudzwa even naamai vake. So hama dzaamai idzi vagari vemunzvimbo rutoti vari kutoziva kuti kunyange mwana uyu vakamushungurudza havana anomira nokuti mai vakewo zvakare vane kumwe kumubata kwavaimuita. Apo baba vacho vakafa. Anga achivaziva here baba vake? Amene ndakazokwanisa kuvaudza here kuti ndio baba vako ava, but ndio nzira yakauya nayo. Saka izvo zvekugara kwaari kuita vakawanda kuti tiringomuona hatinazomboona kuenda kuchipatara kwake nenzira yamuri kuona marwere hwari kuitwa kana asina kuenda kuchipatara Zimbabwe. Urwere hwakatoiswa uyu. Gokwe zvinorwadza zvinoitwa mwana uyo. Ndinonzi Love Mobile Packet muchapondwa musana kubhindura. Mukatarisa mwana uyo akasiyanzi usaende kumapurisa, ukangobuda gate chete ukaenda kumapurisa zvakamira zvakadaiso ane kumwe kuvhunisa. Saka kurarama kwaari kuita ndiko kutya, hakusiri kurarama kwake kwakanaka. Baba Isabel, hapana munhu ari pamusoro pemutemo. Icho ndochokwadi ichocho, but ava vari pamusoro kwa vakati polisi ndodya nayo. Hakuna zvinhu zvakadaro. Hakuna zvakadaro. Saka toda kunzwa kuti mapurisawo vachakwanisa kuti tiudze madyiro unoita iwe nepolisi. Ndizvozvo. Unodya sei? Unodya sei kune polisi? Sei nepolisi? Haushandi ikoko. Kubira mbona payslip yawe yekupolisi. Aiwa, izvozvi tinoda kubata mutauro wemapurisa. Commissioner Potemba Nyati. Ichokwadi. Tibve kuti nkhani iyo yakuGokwe Kana irafika mumakutu mawo. Kana yakasvika vakaitora sei nokuti pane mhosva mbiri sokuona kwedu. Ichokwadi. 1 yekurohwa kwemwanasikana. 2 yokutaura kuti mapurisa tinodya nawo. Pamwe isisi tisakasara tokudongerisika zivi kana unoda kudya nemapurisa unodya sei. Vanofanira kutaurira mhuri yeZimbabwe nokuti video yatenderera. Vanhu vanenge vasisatembe nemapurisa yedu vakusvibisa mapurisa vanofanira kutaura kuti saka kana munhu achiti tiri kudzonga mapurisa maidya sei. Hamushandi ikoko kwenu. Gokwe, icho chekugokwe kwana Mr. Grocery. Mawani. Kanyemba. Imbochinja mtauro. Iti Kana. Kana. Inozvimirira. But gokwe ka? Ndati imboshandisa kuti Kana ndinani yaye. Gokwe! Icho chekugokwe Kana
kwana Mr. Grocery ima 1 kb ita 4 kuti mashasha ese Shekman Matono tinasho gotora hita nyakaringa seregaisa mwero gwaya tichaona makwerera Victor Katiyo Kelvin Joao ndinonzi Mr. Desire chigwededza all the way from Bakasa. Uri kuziva ndikupi kunogara murume uyu? Bakasa. Kwada Mr. Grocery wosati ndikupi? Do kune mukadzi uya wokubva pa next door achirorwa pa next door anobva pa Bakasa ka. Hakuna kusina zveko. Zvakaitwa nana Maiguru handizvo. Handizvo ndo chokwadi asi iwo zvakaitwa na Gogo handizvo futi nokuti hazvisi nyore zvino kachikamadza izvo uye raramo iri kuraramwa nemwana uyo haina kujeka iyo. Ndinonzi the radio inspector Shekman Matono kunyanga nyakomba nyaurowa. Zvakaitwa nana Maiguru hazvisirizvo. Zvakaitwa naye mbuya vacho. Zvakaitwa na mbuya ndizvakakonzeresa nyaya dzesekezi. Ndizvozvo. Ndo paifanira ngotangira nyaya ipapa. Sorry mwanangu. Zvanga zvandibata. Usiku kuti ndikumutse ndarwadziwa. Ndaona senge ndiri kukanganisa hope. Sorry. After sorry ndo paifanira kubuda mhosva dzemwana uyu kuti ingawani mbuya vakati sorry. Ko zvawakazotaura sei uchienda mberi waenda sei. Uye zvekunyangwe dai akazunza akanganisa. Ndo marangirwo here anoitwa pamutemo uri munyika yeZimbabwe. Nekuti vanoranga mataredzi mhosva ariko. Kana vanhu vakutonga voga voita sei. Dai vana Maiguru vakaona kuti mwana akanganisa vakaenda kunoripota kumapurisa. Mwana osungwa omiswa pamberi pedare opuwa mutongo wake. Hapana ane mvumo yokutonga yega. Ava vakatonga mukoma KB. Shamu dzakachinjanwa pa mukoma KB. Zvakaoma. Dzakachinjanwa. Pfapfaidza ichimwe babesa pe nthawe dziri kudiana. Icho kwa dimbo ya Zimbabwe ndiri mukati mekufamba. Chemurume akaita nyaya dzake akasiya anzi. Ukangoita wani chawabata chete pamishonga yako yaonayo pano. Chese chawakaita nemushonga wacho panapa chinofa kana irimba inotsva. Chese chawakaita nemushonga chichatsva. Saka gara wakadaro. Ndichazokudzai pari zvinozvi. Regai ndimbopinda paka. Zimbabwe ndapinda pachitungwiza. Andiri yasimudza mbada tirove pakatsika. Andiri yasimudza mbada tirove pakatsika. Andiri yasimudza mbada tirove pakatsika. Simudza mbada iwe pakatsika. Simudza mbada pakatsika. You're telling to where Kia ta. Hati. Reporting to the angel. Reporting to the angel. Johnny Kwakotanga kuna matapadenga tene. Nicodemus. Maya musoni wakatacha tevera pakutenda ndiye ndipo. Leviticus. Akatevera zvakare. Simon Peter. Akapedzesera pakutenda. Mother Mary. Tapio. Roma ilitsipaini fata pitani pro. Afana tusipekeshera mturaima. Jumande wakachiwemba kemelikia. Sayipiliti horoma. Dangerous with the pinfo. Dangerous with the pinfo. Walk out wem. Sayipiliti. Horoma iti. Dangerous. Okeroshi. Oiri. Po. Rikiti. Vunchani kiraitaka kuchitungwiza. Mamukasei kwa general oshereni. Ndikuona vakutotibata mukoma kepi tapitira mukati medzimbo yavo. Vari pamanyame. Hapasi pamanyame. Tapitira pa St. Mary's. Zvikanzi natapiwa Maichiraya tapiwa. Takachibata chimuti kuti paka. Nyaya ndiri kutaura muri yeZimbabwe. Kune murume wemuchitungwiza. Akaroora mukadzi wake. Ndokubva aita mwana. Aita mwana. Baba ndobva vaita mhosva. Yakaenda kukoti vanoona nemataredzi mhosva vakati une kodzero yekunofarirwa. Makore anodarika 10. Kanyemba. Mwana akari na makore mangasi. Mudzimanga. Mwananga chiri kuma 2 years. 2 years. Apa bva 10. Chirika kuchema mzukuru. Kanyemba. Sorry. Kanyemba kachema ndinonyera. Chizwa Kanyemba. Murume achibvaenda kujera. Aenda kujera kuchibva kwaita vamwe babawo. Vana mucheka dzafa. Vanoda vakasiyiwa nevamwe. Paka vakapindira. Padeni pemugari kujera. Vanonoka. Uyu atora. Agara namaya. 1 mwana. 2 mwana. Paka murume adzoka. Okay. Musati maenda mberi. Baba pe wakasungwa. Vachibva vatongerwa
makore wakapiwa vachienda kuchitokisi. Yes. Amai vakatora nguva yakareba sei vasati vatsvaga munhu wekudanana naye? Ndofunga chakangovaremera makore kuti obvious zvainde zvakawanda. Gore rakasara rinopera mudiwa anga padhuze ana bhosho paka wakati padhuze wapindira. Chikomba chauya pamba here kuti amai vanga vachirodzerwa Samuel? Chikomba changa chakutogara pamba zvese naamai vemukadzi. Iye nyaya yeamai vemukadzi ndiyazoita kuti tisvike panyaya iyi, but hatiitaure katisina kubva pane mudzi. Ndizvozvo. Eka. Okay. Aita mwana 1, aita mwana 2, chikomba chatsoka. Muridzi wemukadzi atsoka. Amaiwe. Muridzi wemukadzi achidzoka kudzere. Ndovatora mukadzi wake. Sokanzi aimi amusiwe pano imi. Ava ndo baba. Muridzi wemukadzi achangagara nomukadzi zvakare. Amechi chakaitika. Baba vemukadzi wewe. Baba vemwana muridzi wemukadzi. Ndobvatorwa zvakare. Ndobvakandiwa mukati. Baba vane vachibvadzoka. Musamhanye. Take your time. Let me take my time. Varidzi vechimuti ndiwo vanobhadhara maresidence. Chokwadi. Mati chitungwiza chii chakaitika? St. Mary's. Kune murume right akagara nemukadzi wake akaita mwana 1. Anga ari mwanayo. Andazomutsoka kuti mwanayi. Okay. Ndobva asungwa. Ndobva atongerwa makore akawanda. Mukadzi paakasara akaona makore akawanda. Ndobva atanga kugara nomwe mukadzi. Mumwe murume. Chikomba chaiye chigara pamba. Andika chatogara pamba chikomba chacho vachaita mwana 1 chobva chaita mwana 2. Muridzi wemukadzi achibva adzoka. Paakadzoka zvikanzi baba vemwana adzoka. Chikomba chichibva chasiyiwa chikomba. Chibva chabviswa pamba. Mukadzi achibva atanga kugara nemurume wake. Iye murume paakadzoka achiona pamba pane chikomba nevana 2 akati kudini? Changa chisina chokutaura because kushanda nepekugara zvise zvikutanga pamba pese apa aritochengetwa ndiye. Because vane simba nezvizvi zviripo ndo vakanga varipo. Ndo vatanga kugara nemukadzi uyu nemurume wake. Agara nemurume wake vasina kumboita mumwe mwana zvakare. Murume uyu ndo vatorwa zvakare mapurisa achibva akaenda mukati. Achibva asungwa. Mhosva yakabatirwa pakutanga pachi2. Yekutanga inopikwa yega. Haudzokeka but yanga iri yei yekutanga. Hatizoti yepakutanga yanga iri chii. Zvese ndaisazvitsvage zvese nokuti nyaya yandakatiidayo ndineyetiidayo pandiri kuita. Murume uyu abva adzoka pamba. Chikomba chabviswa. Murume uyu paabatwa zvakare aenda futi kujeri. Ndopanenge ruhoro muriwo. Abva abatwa. Chikomba chachaita sei? Chadzoka chari. Ndobva chaita umwe mwana. Vavana vangani? Vavana 3 vezvikomba. Anditika iko zvinozvi chikomba muri baba vemwana veve vabva vatorwa futi nemapurisa. Vatorwa nemapurisa uya kudzingwa pamba manje kunzi pana pari chadi. So murume wechikomba ichi ndo chiri kuti inini ndanga ndichigara pamba apa ndikaita vana vangu ndikatotenga stand yanga chikazoenda ikoko iko zvinozvi ambuya amai vemukadzi vakasangana neni vari kundituka. Saka ndoita sei nevana vangu? Ndiri kuda vana vangu. Aunza munyaya chikomba. Chikomba changa chisina mhuri here yacho. Hatinotsoga mhuri dzechene asi chatoziva ndechekuti changa chakuti bosi pachachibvumira kugara apa chaitogara chisina mwangu wachoenda. Chaitogara ipapo 24/7. Saka chiri kuchema chiti Zimbabwe amai vemukadzi iko zvinozvi ndaitovachengetawo ndichiita zvese. Vana vangu iko zvinozvi ndakutukwa handichafuni kuona vana vangu ndiri kunzibva panapa. Zimbabwe zvakanaka here zvandiri kuitwa naambuya izvi? Chikomba chakura sei? Ndingangoti mukomana murume uyo ari kuma 40 and above asi less than 40. Saka izvozvi chine vana 3 nemukadzi wemunhu. Izvozvi murume wemudzimai uyu ari kuchitokisi akasungwa. Mushure mekuita vana 2 nechikomba murume achibva adzoka. Chikomba chibva chadzingwa pamba chikaenda. Murume achibva asungwa ndokubva aenda kuchitokisi. Chikomba chibva chadzoka zvakare ndobva chaita mumwe mwana wechi3. Saka izvozvi chikomba mati chakaita sei? Chabva chabviswa futi pamba nemudzimai. Chikonzero chaakadzingirwa ndechei? Hatiziri chikonzero ari kudzingirwa ende akasangana naamai vemukadzi. Amai vemukadzi vakasangana nemukwasha dondo vari kumutuka. Baba vepamba vachiri kuchitokisi vakapiwa makore mangani? Iko zvinazove makore mangani? Ndiri kukumbira mama varidzi venyaya kana muchitinzwa tibateika kana kuti iwewe muridzi wenyaya. Chimbotaurai nemuridzi wenyaya chikomba. Amai muridzi wenyaya futi kana vakakwanisa kubatika chimbotiudzai kuti nyaya dzakasungirwa baba pakutanga ndezei? Zimbabwe muri totinzwa izvi kubva kuhama kusvikira kwauri iwewe muridzi
wevana aunza nyaya kunoku aurege kuudzwa kuti baba vangu vari muno makasungirwei nemi amai vacho muri kudzinga murume muchidibva panapa hamutadzi kuziva ka tibatei kachimuti chichatsonzwa dare nyaya yenyu itongwe zvakanaka sendimerisi Kanyemba na Bozho, combination yonyu yakanyanya. Ndiani akakusanganisai ndimutengere Pennycora nemabanzi ndinonzi Gilbert Chimpaka ndiri kubangeti. Pennycora richiri kwiri kana takamochinjwa zita kuchisina vaisa Pennycora arisiro president iwe Gilbert Chimpaka watifungire iko ndo paka azvizingire pasini yake ndo patakatora paka tapindira KB Gomba rina mwana ozwo dukwende CBD Harare. Iri ringanzi Gomba risina mwana iri. Raitiza rekwete retu kuda pachena kuyamumba rotozikamwa. Rinonza rina mwana ndeche chinopoya chopinda mbame munhu. Choita mwana time chezoti mune mwana wangu nikuti mai ava ndaimbotamba nawo singazikanwe. Iri arichisiri Gomba iri. Haisi mosha ere yechikomba ichi. Ndambomuudza inini. Haisi mosha nokuti murume uyu akaenda kumatare edzimosha. Ndio minjiro dzinamupawe ndikati iwewe vanhu havana kurambana wakatora mukana wokusungwa kwemunhu uchibva wanoita vana nemukadzi wemunhu saka pauri kuchema chiti zvandiri kuitwa izvi iwe uri kuchedza mhosva iwe not 1 not 2 but 3 ari kuti hanzi ndakatengera mukadzi ichi kwai ndikatotenga stand izvo tichibva panapa tofanira kunge tine patinonogara uchigara imba uchigara nani nemudzimai womuri uchiita vana nemukadzi wani ndikatesa puchipuchani ndamubvunza kuti iwewe unewo wakaendesa iri mari uyezve kana unewo wakaendesa yakanogamuchirwa chinzi ndiwe ani okay regaiti ndibate mukomana ndibate saka chiriko kuchitungwiza zviriko izvo chakatoteera nyaya yacho mati chikomba chakura sei more than 40 Chikomba Kanyemba na Bozho icho chitori nemhosva yokugara mumusha memunhu nemukadzi wemunhu ndicho chinotofanirwa kakubhadhara murume ari mujeri uyo chokwadi ungauye mumusha meumwe munhu hanzi kusvikotoisa mukadzi wemunhu vana vatatu akadii kutora mukadzi uyu oenda kwavo ndinonzi mai asanele pahwedza mai asanele pahwedza chokwadi ndizvozvo kune vanhu vane zvivindi but baba ava murume wemudzimai uyu paakabva kuchitokisi achisvika achiona mudzimai ane vana 2 chikomba chiri pamba ipapo ndokumwe kupererwa baba kutomudza mukadzi kutoudza chikomba kuti baba ipamba panapa vauya ibva panapa mai vanoreba ava vaikavaka apa hambuya vanga vari peri pamba yes idziwo dzabatwa dzadzokera futi chikomba chakuya ipapo zvakare mumwe mwana mtsogeri wadziko president Dr. Idi Munangagwa ari kudziwa ndizvo zviri kuita vana wavo vana vari kutungamirira saka uri bakasimba vanoshanda basa KB na Bozho hanyaya paguruve iya yegupuro iri kuramba ichindirovesa hanzi ndakusiya masawira ese manje ndinonzi Baba Levi kuStone Ridge kujura wokwachiyangwa ndisawira wako here rekatimbopinda muchitoro Baba Isabel abaiwe ona mamessages kiki kuseka kwa WhatsApp madzimai hatina zera navo 1 2 3 nechikomba kuti chikomba hachisi chiri kusimudzira mhepo muridzi nemukadzi kupinda mukati kuti chikomba hachisi chiri kusimudzira kamhepo muridzi wemukadzi kupinda mukati ndinonzi James Jamu ndiri paWaterfalls Baba Isabel but zvinogona kudaro yes kamutambo kanenge kakatanga kudhara avaiwe chekuSt Mary's icho idhirama chairo ndo zvavari vanhu vacho vanongoita chero kana vachikwanisa kuti vanopinza munhu uripo wataboti waita kuchera chekuSt Mary's idhirama chairo ndo zvavari vanhu vacho vanongoita chero Lioness taura nesu chii chaitika vanongoita chero pakuita sei vanongoita chero pakuita sei ndicharamba ndichikumbira kuti baba varidzi venyaya iyi mundibate
tione tobatsirana sei nekuti tine kumwe kubatsira kwatiri kupiwa panapa kwamunogona kunge kuchikubatsirai but kwatisati takwanisa kuyanapo pamhepo mugondibata zvikomba zvemuzimbabwe ko zvinohodhe piko zvivindi zviri kushinga mazuva ano ndinonzi Innocent Nyamindu kumandeya 2 Bermuda Honde Valley wechelechele baba Isabel varume zvikomba zviri kutora kupi zvivindi izvi zvivindi mukoma kevi zvivindi keizvi mukadzi wemune poison man okay kudanana nemudzimai womuridzi aenda kujeri wobva wamumitisa 1 mwana 2 obva adzoka mudzimai utoti ibvai panapa baba ipamba panapa vauya iwewe kunkudu kuti achatovhundi kuti auya achati kudi murume usungwa futi wodzoka woti mwana wachi3 muchiri kukaziva kambo wakari nai baba Isabel aiwa tari chikura mandoza kalakata vanakadika apa ndipo tatifika kuti madidas tuyatuya right fakachoka view maside kana kuti kakashoti kanenge kane homwe 1 yemukati uchifamba kaisa ruoko 1 momwe sope nokuti mazhinji anga asina homwe rino homwe raitodhura uko karova tenda futi right Mr. Magore ndizvo vari kwabetera pabohera vane kwakachibata chimuti kuti Mr. Magore achisiye baba sando dzenyu Mr. Magore kuti po rikiti bvu message yakasvika nababa Chirinda aiwa yakasvika kubva kuUnilong vakasvika nekwamuriko vakazoti chimuti munochibata amaiwe aiwa rambai makadaro regai tobva tangopinda muchitoro nevasawira vedu veUnilong ichi chekusend Marys chichavharisa ichi bozho nabonzo kuti chikomba ichi hachisiricho okay kuti chikomba ichi hachisicho chaitokwenyera mapurisa here kuti murume asungwe vawane kufadaya zvavo asi vakadzi so ndosaka ndakaramba kupinzwa mugrupu rekunzi varume imbwa because kana isu tiri ko iwo mudzimai chii ndinonzi Joshua Mazadza mukomana wechidhindo nganganga paborodo pana Wishdon po rikete bvo toita sei neshamwari yedu iyo sekuru Jova Crobra North muri sei ko kanyumbo kanchemera kuti moyo wangu kuri kutsamira kwa Tami Moyo aiwa anogonosi Tami Moyo paakauya akati arikuda kufamba nechimuti National FM icho kwadi kwese kwatinenge tichienda maroad shows saka tofana kumuzivisa kwatiri kufamba kwese 9 May tiri kuenda kapa boss zemunyati pashisha business center even anonzi Kenny Wamambo akati kuti ada kufamba nechimuti saka 9 May Kenny ari kuloncha Saturday ka Saturday tinge tiripo takainvite waka ndizvozvo apo Saturday tinge tiri kuDarwin apo anzani Denmark Magara kwanzi ndiripo pa boss zemunyati futi achirowa munamato wangu kani kakarova kandira nezve drugs baba amuna mato wangu kutokwani mawani akatora ruoko rwangu ka akatora ruoko rwangu ka ukatodaro nengaseta quiz aiwa kusafa kutora rwangu wani aiwa akatobata rwenyu anobva atopera ziri kuita kudiana 10 minutes past 12 Nas Gudanga Mole Mlauzi ari kupitira mustudio manje baba Isabel hanzi dambudziko nderekuti vamwe vakadzi vanodzikisira varume vavo 55%. I'm not sure kane percentage iyi yevakadzi havatozivi kuti murume akakosherei ndisikwereserewo baba vangu Lucky Karenga pa Glenville 3 ndinonzi Effort Nyakasaka the Korean man okay Nyakasanga the Korean man Effort Nyakasaka the Korean man mamwe madzimai avazive kuti varume vavo vakakosherei pamwe wadzikisira ndo zvimwe zvinozopaka kuti zvikomba zviite zvivindi zvokugara pamba usavhunduka hana jiri nditsaga ndizuze mazita tinenge tichipiwa akomana ameno Nas Gudanga wozalapa bwera kuno ndiwo vane vazukuru ndimune vazukuru pane chatsudzura na bhosvo chepa St. Mary's Chitongweza mudzimai nemurume vagara vese vabatsirwa nemwana zvisine baba vachibva vabatwa nemhosva
vachibva vasungwa ndokunzi 10 years plus. Variko kuchitokisi mudzimai achibva atsvaga chikomba chekufambidzana nacho, chikomba chakatoya pamba apa. Ndokubva vati mwana 1 mwana 2. Baba vachibva vasunungurwa, ndofunga kuti havana kubuda nepresidential pardon amnesty vachibvodzoka chikomba chiri pamba. Zvikanzi namai mufana baba vepamba pano vaita sei vauya, saka famba chikomba chibva vana varipo pamba. Zvisinei baba vapara rimwe futi mhosva vachibva vasungwa, chikomba chibva chadzoka ndobva selector chakati yaka mumwe mwana wechipiri. Saka izvozvi zvabvondora chikomba chanzi ibva panapa. Saka chikomba ndo chaunza nyaya pachimoti kuti vakudzingwa plus vana vangu ambuye vakasangana neno vari kundituka, ndofanira kuti ndite sei. Apo takatatenga stand yekuti tinovaka musha ndokadzi wemunhu. Asi iye paakazokavira mberi kuti vaite wechitatu mwana apa angachikwa kuti murume ayenda atonyura achadzoki. Hatisi kuziva kana nekuti mudzimai uyu achiri akaroorwa achiri mukadzi wemunhu havana kurambana. Ndikuende ipapo. Yes. Kwaidzo hama dzemurume dzakati kudii pekutanga pakaita vaviri ava kozoti iko zvino kechituka akaita umwe uyu. Nyaya inofamba paBaisabel, hama dzemurume dzakati kudini. Mukadzi uyu anga asingaenderi kunoona murume. Mai vake ndiri kuona kuti it's obvious vari kusaidhi yemwana wavo. Ichokwadi. Which mwana ari wrong. Vaitogara vese naamai. Amai ndova kutotuka chikomba manje. Hapana pano ndikangasira mwana wangu. Havashaoni vana vese vatatu. Saka uri kuti kudii waita mudigisei. Ndini kama katanga kuona usikana wenonzi. Aiwa mai ava vari wrong nemwana wavo. Mwana wacho ari wrong plus wrong wacho nobva wedzora namai vari kubvumidza mwana achita zvinosemesa kudai. Kwacho chikomba simba nechivindi. Ndofunga chikomba ndofunga kwaihambiwa. Iye mukoma wedu pawakabva kuchitokisi pakutanga paya achiona pamba pane vana 2. Kwaidzo hama dzake pavakaona muridzi wemusha adzoka kuchitokisi havana kuita nyumu here kuti vagare pasi naye vataure naye kanyemba iye haina kupera. Pavanga vachizviona ivo zvichiitika kusvika munhu aita vana vaviri hama dzemurume asana hama. Tiri kukumbira ukaBaisabel mutitsvagire ukakomba tofana kuti ipedza yese kuti inoti bvu toda kuti nematumbu ayo because hama dzechikomba hama dzemurume wemukadzi uyu vanhu mazuva ano vanonyarara icharo iva mai avo avambuya avo urigara nemwana achiita zvakadai. Titsvagire ukachikomba baBaisabel pamwe chete nemudzimai uyu wokufadaya nechikomba nehama 1 vauye kuno kumangwana. Ndiri kukumbira varume vepachitungwiza vakatanga kutaura nenyaya iyi vachipa murume uyu foni nezuro tikamboiginowa tikazotaura naiye muridzi nhasi kana pane vakandibata izvezvi ndibatei izvezvi 10 minutes time ndenda free toda kutaura kana mati ndisvike ipapo auye mangwana chikomba apa mudzimai uyu apa titaure naye mangwana iholiday workers day. Kunzwa zviri ndine simba renyu nezvamurida kuti zviitike. Chikomba chakashanda guys. Chakashanda. Chakaita vana vatatu. Chakatenga stand. Chikachengeta mukadzi uyu namai vacho. Nhasi chakunzirwa pasi. Asi iwo icho chaizviita ichi chiri pamba pemunhu nemukadzi wemunhu futi. Nokuti mudzimai umuridzika. Haana kupiwa gupuro kana kuramba naso kuti pakati pavo pakauya jeri. Ai bozha ika. Vatsvageika kuitira kuti mangwana vauye tiite mabookings acho vauye pachikwanise kupinda pane maganazi kavanopurisa toda kuti vazotaura veganya izvi chii kuitika. Asi kana ukawana nguva bozha chimbotaura ne1 hama yemurume ari kujeri uyu hama yake 1 vanotipa ndine nyaya yandinayo mhuri yeZimbabwe yemasabhuku. Vanhu vakawanda vari kuchema zvikuru sei nenyaya iri kuitwa munzvimbo dzakawanda nemasabhuku. Vanhu vari kuchema kuti izvo masabhuku ari kutengesa mastenzi evanhu. Vanhu vari kuchema kuti izvo vasabhuku vari kutengesa mafuro. Vanhu vari kuchema kuti izvo masabhuku kukangoya vanhu vaviri vakamira vachiti stand yangu ndi stand yangu vakakutarisa kuti uyu ane mari akutopiwa stand. Masabhuku vari kutengesa mafuro. Masabhuku vari kukwanisa kuti izvo munhu ari kugara pamba pake
ane 7 years kana 15 years achigara koya mumwe munhu ane mari akutonzi pinda iwewe. Vanhu vari kuchema vachiti masabhuku ndio hama dzedu dzepedyo, nyaya dzedu ndio padzinotangira. Yes. Dzozoenda kumadzimambo. Asi zviri kuitwa nemasabhuku hatizi kufara nezviri kuitwa nemasabhuku, kuti hatizivi kuti vari kuzvifambisa sei. Ari ivo vanhu vatinofanira kuti tirarame nawo, vatungamiri venharaunda. vatungamiri venharaunda. Okay. Inyaya dziri kuitwa masabhuku kuti masensi ari kutengeswa kaviri. Vabereki vana vakafirwa nevabereki, musha wavo iwo unogona kutorwa uchipiwa mumwe munhu nenyaya yekuti vabereki vafa. Mafuro ari kutengeswa, muimba 1 inogona kutengeswa, stand 1 inogoniswa kutengeswa katatu, asi sabhuku kunenge kune mari ndoko vari kutora. Nditori nemazita emasabhuku nedzimwe nzvimbo, kozoita vamwe kwakafanana nedzimbo dzakafanana nekwa Mutoko. Vanhu vari kutorerwa stand nenyaya yekunzi vanyanya kurima, vari kuenda vachitengesa. Asi munhu anorima mukoma KB munhu ari kushandira nyika. Anoenda kunotengesa kuma GMP, anoenda kunotengesa kune zvevarimi. Asi sabhuku ari kushevedzera kuti kurima kwauri kutengoko ibva muno. Vanhu vakatopiwa notice, vane chibage chiri kufurura chiri mumunda kuti endai. Anoenda kopipura nezvinhu zviri mumunda. Yeah. So vari kubvunza kuti ivo vanhu vanonzi vanodzingwa nemasabhuku kana kudzingwa nemadzishe munyika yeZimbabwe ndiyo, nokuti ari kudzingwa muZimbabwe achienda muZimbabwe. Munhu anodzingwa namambo kana kudzingwa nasabhuku munhu anenge ambopara mhosva inobva papi kusvika papi. Uyezve paanodzingwa munyika yeZimbabwe anenge achiendeswa munyika ipi? Iyo nyika iri siri yeZimbabwe. Haana mutongo wanopiwa here kana mhosva iripo wonzi gara zvakanaka nokuti wakanganisa. Baba Isabel, regai tiedze kuzobata vanhu vanoshanda nemasabhuku, vanhu vanoshanda nemadzimambo, handitika local government kai, icho public works. Tinzwe kuti vanoti kudini nenyaya kana kuti nhuna ziri kunzwa ka nevagari kana kuti vana vemuZimbabwe, kuitira kuti vazouya pano apa vazopindura zvese zviri kuitwa nemasabhuku, even madzimambo. Baba Isabel, icho kwadi muri yeZimbabwe ndirimo paka pindura. chakupindura chakamira sei? Inzwai mukoma KB, munhu ari kuti hatizivi mutemo, asi tinotozviziva kuti hatizisi tinotonga, hatizisi tinobata munhu, asi tinotozviziva kuti kuba imhosva. Tinotozviziva kuti kurepa imhosva. Zvese zvinosungisa hapana vasingazvizivi. Baba vakareperwa mwanasikana wavo, vareperwa mwanasikana wavo ndokuendesa nyaya kumapurisa, ndokubva zvabuditsa umbo kuti munhu akarepa, nokuti madoctors vakazviona kuti ndo zvakaiteka. Mapepasi achibva uku achibva enda kumapurisa, mapurisa akasimudza nyaya, munhu achibva kandwa mukati, nyaya ichibva enda kukoti. Right? Nyaya yandiri kutaura iyi yakutosvika kuma 8 years yaitika, asi pane zvaidzora mudariro nhasi. Kwanzi titongereiwo nokuti vemutemo vanenge varimo munhevhenyuro. Chichaitika Munhu achibva enda kukoti, munhu achibva sungwa, dare richibva raona kuti ichokwadi munhu akataza uyu, ende munhu uyu ane kereke yaanonamata akarepa uyu. Ende mwana wakarepa, mbuya vemwana wakarepa vanonamata semi muchechi muchete, naiye murume baba vemwana uyu vaimbonamata uchechi iyoyo, asi kurepa ndokwakaramba. Ndobva apinda mataredzi mhosva, apinda mataredzi mhosva, dare richibva raona kuti munhu ane kodzero yekutongwa nekuti abatwa nemhosva. Dare richibva richevedzera 18 years nokuti ndio mutongo wemhosva yako. Munhu ngapinde mukati. Dare richevedzera 18 years mukoma KB, zvikanzi kubvisirwa matatu, ndobva bvisirwa 3 years, ndobva sara 15 years. right? Pa 15 years ndo dzakaenda kunotonga chi, dzakaenda kunopika munhu apinda mukati. Vakareperwa mwana, hama dzemunhu akarepa nemabhururu vese vakabuda mudare vachiziva kuti umwe wedu asara mukati, apiwa makore makadi 15 years, ndobva apinda mukati. Apinda mukati pa 6 months baba vemwana vakaona munhu akufamba pansi. Ku 15 years i6 months ndobva vaenda kumataredzi mhosva. Ndauya kuti ndizobvunza, ndiri mwana uya uyu varikodzi aya akaripo gore rakati, muno tikauya mataredzi mhosva muno mukazviona kuti mwana uyu akarepa mwana zvechokwadi, muchibva mamupa mutongo 18 years, ndobva mabvisa 3 years kukasara 15 years. Pa 15 years ndobva iswa mukati, munhu pa 6 months tiri kumuona ari pansi. Right? Sika ndikati hakuna zvinhu zvakadaro, watakatonga panapa isusu
ari mukati, arimo mukati, nokuti makore ake hapana paikazotongwa zvakare kunzi anofanira kunge ari pasi. Hapana pakanzi apiwa kana kuti bailout, pakangonzi munhu pai mukati. right? Wow, saka ndoita sei zvikanzi endai kujere munobvunza vakuru vekujere kuti munhu akabuda sei. Kukoti kwaudzwa munhu kuti endai kujere munobvunza kuti munhu akaita sei, akabuda sei. So murume uyu ari kuti kwaenda ari kutenderedzwa, ende kwakati, apo munhu ari panze. So mubvunzo wake unoti iyo, kana munhu asungwa akatorwa makore, anotongerwa makore kujere kukoti, ndikaenda kunobvunza kukoti, koti kana yaisa munhu mukati, munhu anoenda kujere. Koti ndio inongopa mutongo, munhu anofanira kujere. Yes. Kana ndichinzi inini ndaenda kunokombera ndiri kuona munhu panze, ndinoita sei? Ndinotonzi inini ndega enda here unobvunza kujere kuti munhu isei ari panze. Saka ivo vakamboenda here kunobvunza kwavanga vanzi ngavaende kunobvunza nedare redzimhosva, vakaenda ikoko vakanzi kudini? Vari kuti kana vaenda ikoko vanonzi izvo hauna kodzero yekuona isusu. Zvinhu zvine mafambiro azvinoita izvi. Okay, ndofanira kuona ani? Ari kunzi anofanira kuona ani? Havasi kuudzwa. Vakadzokera kutonzi takatienda kujere unobvunza. So vapedza kudaro, pavanhu vanonamata nambuya vane muzukuru akarepwa uyu, havana kunge vaziva vamwe vacho kuti mwana akarepwa nemuvhangeri womuchechi umwe, mbuya ava muzukuru wavo. Right? Vamwe vacho vachibva vasvika kumba kwambuya usikanzi tiri kubva kudzi nyaya idzi, tiri kutenda zvakaitwa nemukuru wechechi yedu. Kwamuvhangeri nei vanga vasungwaka vachipomerwa mhosva yavasina kuita, vanga vatovharirwa. But zvaita sei zvanani, vakabuda. Nekuti mukuru wedu wekereke yedu akamhenga ari mukati jeri. Okay. Saka vakazomira muvhangeri vakaita sei, vakabuda. Vari kuudza mbuya vemuzukuru haazive. Ndopakazonzi ichokwadi kuti mwana iye akarepwa, muzukuru wangu mwana wangu. Right? Zvakaita kuti vanhu vane mwana akarepwa vagoziva kuti chii chakaita kuti munhu abude panze, asi umbu hwekuti vaitaure hunonetsa. Asi shoko ravo riri pakuti izvo munhu akasungwa akanzi 15 years, right, anokwanisa here kuzodzoka panze asina kumwe kudare kwaaenda kuzongoonekwa apanze, asingauye nenzira yekukoti achibudira kujere. Hapana chirongwa chakaitwa chokuti mutungamiri wenyika vakasaina kuti pane vanhu vanofanira. Aiwa, hazvipo zvese izvozvo. Akangoti 6 months dzake dzabuda, chirongwa chemutungamiri wenyika hachitoripo ipapo. Aiwa, togona kuvabatazve ve-ZPCS. Right, tinzwe kuti nyaya iyi kana munhu akasungwa akapinda imomo, right, vanomubudisa nenzira ipi? Vane kodzero yekungoti kana wanga une 15 ne7 imbobuda, kana kuti zvinofambiswa sei munhu kubva kukoti kuenda kunopika nokuzobuda kwake? Regai timbonzwa vedare, tinoziva kuti pane vakawanda vanoziva nezvemutemo. 0713938538 0713938538. Titandizeni, uyu musungwa uyu akabatwa nemhosva yokubata chibharo, mwana wacho akabatwa chibharo, anga akakura sei? 11 years. 11 years. Right, iye anga aendeswa kukoti ipi? Anga ari kujeri kupi? Anga ari kujeri kumubhindura iko. Yes. Ndoko akazobudira. Ai, tinotenda baba Isabe, regai katimbotengesa timbonzwa mashoko anotevera. Paka. Harare. Chiri kuti kudini chemuHarare? Muri yeZimbabwe pane musha, vana vane misha yavo, baba vane imba yavo mukati meguta reHarare. Ndine urombo vazondiona nhasi kuseniseni tiri ikoko, ndinoziva kuti ndari chidzoka shoko yekuti bhosho Harare apanapa. Aiwa, handina kurara ipapo, ndamukira kuseniseni kuti ndinyatsonzwa kuti zviri papi, nekuti vese vanga vachiti hatigone kuti tingatero chite sei, asi kwagona kusvika sezvemuri mukati meguta unosvika uchizona zvakamira sei. Ndizvozvo chaizvo. Vana vakaenda pamba pana baba vavo, vakati baba, kwatiri kugara mudzimba dzedu vasikana nevakomana hamusi kugarika, hazvisi kufamba. Munoziva kuti mwana wangu akafa gore riya, vana izvozvi vari kurwara zvimwe hatikuudzei, kumabasa kuti tiri kudzimbwa, jamba rushava
munyama asi vana ava manje ini chitaura neni vanga vari kuti aiwa patiri kufamba pana kana kuri kubva zvinhu tinazvo mufamily medu. Vana vakaenda pamba panga pana baba vachinonyunyuta mafambiro ezvinhu. Vana 6 apa 1 ndiye asina kwanisa kuvepo nekuti asi munyika ino yeZimbabwe. Okay. So asiri munyika yeZimbabwe baba ava ndiyo baba vasara but amai avachisiri amai vevana ava amai vavo vakafa. Ende amai ava vafa kudaro baba vakatora mumwe mukadzi hembe dzaamai ava pane kukutana kana kusaonetsana kwakaita baba ava nehama dzavo kwamai hembe dzasina kugwewa nandasi dzirumba imomo muri kuti tu wavakatora nematambudziko nerufu mama chibva wasvika pamba baba tiri kutambura tati tikuudze pamwe tingafambidzana tese svikana baba ini mabasa akandiwandira plus muviri yangu yaite zvakanaka asi ini munomboita baba chibva wapinda mumba vapinda mumba avachada kubuda tuwazi baba vari mumba narume ko munhu ari mumbamo kana iwo baba akaramba vari mumba basa rinobatwa sei tinotendera sei kuti munhu aite sei ngavagarite sei tishandirwe baba vachibuda imomo vakabuda vanikapfumukawo ini panapa ndinouraya vanhu panapa pamba pangu vakabva vananga kuenda kune munhu wacho ari kunzi ada kubatsira ndokutanga kumurova vakabata kapfumukawo ibva pano waenda ni panapa kana waenda mwana panapa pamba ndipangu buda pano so munhu aida kubatsira achibva ati nemaitiro amaita baba mandirowa womwe ndiri pamba penyu nokuti patasvika pano maratidza kuti mambogara dare iri kuratidza kuti manga muchizivana kuti makatumana ndaimboda munhu. Yes. Asi dai mangoti ndakazofunga zvakanaka munhu budai nguva yese yandagara panapa iyi manga muchitaura nayo kuzoitei muchitaura nevana vei zvamaita izvi mandirowa baba pakanzi mandirowa ndokutokunga chibhakira kuti rova munhu zveshuwa zvikanzi aiwazvo wangochitorowa ndakukurova manje vana vachibva vaenda kunobata baba zvikanzi nemushandiri nokuda kwezvadaitwa zvinyaya dzandaringa pano dza2 ndauya kuzoshandira kubvisa zvinhu zviri panapa zvamanga muchitimi muri kunetseka zviri pano kwete kuti muri kutsvaga regai ndikuti zvinhu zviri papi zviri pano zvikanzi unonyeba uri mwana mudiki nababa vaya ndokuda kurova zvakare mubatsiri vana vakaenda vakabata baba musadaro vamwe vanga kutosvika pakutosvika kuti akati asi mudhara womakudaona kuti zvinhu zvorota sei tauzokurwisaiwo nesu vamwe vanga vachidzorana nokuti manga mune vamwe vakuru futi venharaunda vachibva kuti musadaro ndobva vadaro. So shoko rakazobva kumubatsiri rinoti inini pachangu ndarohwa asi zvandarohwa kudaro handidzokere ndisina kudana kuita basa randavenga pano nokuda kwokurohwa kwangu kana kurufani chafira pano asi pane zvandakakuudzai ndobva atorana nevanhu vake vanoshanda navo ndobva ataura navo right ataura navo ndobva azoshedza vaizvikanzi inini panapa ndiri kushanda panapa kunosvika ndofunga pane zvamuchaona sei zvichaitika panapa mukaona kunyangwe munhu akafa munyangwe mukaona pauya mombe chese chamuchaona kubva izvi ndapanapa kuti ndakutanga basa achizi chinjo kuti munonoripota kudzaona kuti next kana kuti pafa munhu munoudza mapurisa kana kuti pakaita sei aiwa tichiri kushandira panapa imimi kutanga 10 dzamangwana ndo dzamuchazoti izvi zvinoda polisi izvi zvinoda manikiseti vaudze izvi zvinoda machairman nokuti ndinenge ndapedza apa ndamboti inguva yangu mandidana right rekanikuita basa kontonya yachona vanhu paipa ndozi vambotanga vachiita nyaya sikuza kutandara nditika nokuti vana vakabva kudzimba dzavo so vanga vachifunga kuti vanhu vachatorara pungwe pane zviri kuitwa svikanzi aiwa kurara ticharara kunyange takagara panapa so vanhu vakagara ipapo uyu mushandiri uyu angatobvisa chero hembe dzake dzibasa achiti takugara takutandara akagara kudaro ndokungoita senge munhu adonha pachisitu changa akagara ndokudonha pasi munhu adonha vanosema kumwisa vanhu ndipakadzira vanhu pane zvotaurika panapa kuti asizvo vaanoshanda navo zvikanzi ndezvimwe zvezvimwe zvacho varegere vakadai so tinogona kuzovabata kana kuona kuti vaita sei mangwana after 10. Okay, nyaya iyi ndiyani zuru ndakakutara chidimbu nezuro ndo 10 dzechizikuseni dzaitaurwa munhu akadonha akagara pasitu ndiani ndiye mubatsiri. Okay, ndobva adonha kudaro azvikanzi amusiya kadaro pano kwanzi chiro chaitika musabati saka izvi ndo zvatanga izvi ndobva adonha vanhu vangogara bebe but unoziva vanhu vamwe vasingashande naye vanenge vachingotarisa vamwe vachingokunya lomana tarisei munhu wakomana tarisei munhu ndo pakatanga kubuda mweya wokuratidza kuti neusiku iwowo nhunzi dzakutotinhira nhunzi kutotenderera
simulatori kupa kunobaita sei vanhu vasiye kudaro mangwana nezuro kumapasi 6 dzokuseni munhu uya manje baba epamba apa kwakusvika kuenda kunogara ipapa vachitedzera kuti izvo ndakati kudii vana torai chitunha chenyu muende nacho vakushedzera kuvana vavo torai chitunha chenyu muende nacho munondishedzera vanhu vakafa kudhara vanhu vanochita nyaya dzavo panapa vari mukati mekuita kudaro handitika saka vaita senge munhu akurwara nenjere vachitaura vachirova pamusoro pemutumbi wemunhu uyu so pavakarova kudai soka munhu ndokungoti kware kwazvo mukoma KB kwakuchimuka mubatsiri kumuka kwake no nhunzi no what atuve munhu chaichai so ari kushedzera kuti ndipei angave magemens kana kuti machira ekushandisa pachivanhu kuti mubatsirike machira ebasa rangu angave magemens kana kuti machira ndipe basa rangu vachingopedza kupfeka machira chiti achitenderera ipapo baba kuti asingemana kuti sei ndokutanga nezuro kutanga kupwanya mahwindo vachitenderera imba vachiponya mahwindo handidi zvinhu zviri kukanganisa vana vangu zvinhu zviri kuda kuuraya vana vangu zvinhu zviri kupengesa vana vangu asugara zvakanaka zvinhu zvacho zviri kuchema nevana ndozvaka zvakutenderera baba vachitenderera imba vachiponya mahwindo kubvisa madoors so zuva ranhasi mhuri yezimbabwe ndope vakati nezuro kumapasi 3 ndope vakatanga kuchera imba vachichera nepasi kuenda pasi pefoundation vachiti ndofanira kuti ndibuda nemukati nekuti ndo muzviripo nozuro pavakabudisa plastic paper yange yakasungwa payakabvajanurwa yakaonekwa kuti ine zvinhu zvinenge mabhonzo anenge maparts yekuti kana mukatarisa dzimwe dzenguva munogona kuti pamwe mutezi wemunhu kaundi chii zvikanzi zvisiyei zvakadaro so baba vanga vachishedzera vachitizvo mune nyoka mumba umu iri kuuraya vana vangu so zvikanzi nemubatsiri pazvinhu zvese achibva shedza vana vakataura navo kazevezeve mukaona pabuda chakati kunyange asati apedza imba iyi regai apanye imba ndeyake pane chatinoda chiri mukatumu chinogoti muriraramo imi pachenyu vana imimi munoenda kumabasa kana zvinhu zvakufamba dzokai muvake imba ishi imba iyi iri kupazwa pati nzira yayo irida kuponesa imimi ngaabvise muridzi ndo pakazobviswa chinhu chakarambidzwa vana kuti ndiri kukumbira kuti musaone asi zvakangonakira kuti achina kubviswa neni mubatsiri chinhu chichabudiswa nani nababa venyu vachibvisa pasi zviya zvekuti vanopinda pasi pemba vachibuda nemavhu vachikanda kunze vachiti ndoda kusvika pachinhu chiri kukonesa vana vangu kuroorwa chiri kuuraya vana vangu chiri kuita zvinhu zvakadai so apo mukadzi anova ndiye step mother anga ari pamba zuva rekutanga risiri ranhasi nhasi anga storipo akatorwa pasi akatiza akati kugara kwananchita ndaisaziva achiti iyo mashoko anoenda kudzwa nemwanasikana anove ndiye achiudzwa namai avo achiti zviri kuita baba venyu handirambi kuti manyepo nekuti baba venyu zvavaita dzimwe dzenguva vanogona kuita 3 days vakagara mumba kugara pambedha kuti tarara pambedha risa mablankets kurara hope ndinogona kupepuka ndichiona vakagara pakona mubhedha vakagumbata zvaurizi kusvika mangwana kuseni vachibuda vachiita kuenda kubasa 3 days pamwedzi avashawe mazuva 3 avanodaro so handizivi kuti zvairevei kuti ndivabvunze ndatodzwa kutya ndikasavabvunza vane zvavatotaka kutotaura kuti ndinozvisa kuti unongoida kubvunza ndindikagarirei unoziva zvinoita pfungwa zvakati nezvakati votanga kutaura dzimwe nyaya dzikaitika kumashure kuti ndiri kufunga zvakadai asi mai vanotaura chiti iwo ini ndaifunga kuti mumba mandiri kugara umu mune hembe dzemumwe mukadzi dzimwe dzenguva mukadzi wavo ari kudzoka but ndaingofunga asi inini pachangu handina zvandikasangana nazvo saka zviri kutaurwa izvi nezvavarota baba venyuzvi handirambi saka nhasi ndopazobudiswa chinhu chisvika kuseri so vanhu vasvika apo tiripo vangaifunga ndararapo ina ndakutorarapo ndatoshemedzwawo ndikasvika kumapasti 5 dzokuseni ndasvika ipapo mukoma KB baba wapwanya imba chinhu chabudiswa nababa chazonzi nemubatsiri kuvana regai kuchitarisa chinhu iyi machiona here chakaputirwa zviya zvekuti rondasinge bhegi reledha ranga rakutojikika nenyaya kuti ranga richigara pasi but mubatsiri aramba akati umu ndiri kukumbira kuti musatarise musavhure nekuti hana dzenyu vamwe hadzisirizwa zvinhu zvingazvingotorwa asi chandiri kufara chiri ndechekuti handiziri ndenda kunotora chinhu ichi chinhu chini chabuda nani nababa venyu saka iko zvinozvo kuseni kudoko vanga vanzizvo vasungei nekuti havana kurara vachingomhanya vasungei varare zvoko vazorore pavanomuka zvinenge zvarati chinhu chatakati chida isusu ndichoche ende iko zvinhu hachivatenderi kuti vapwanye imba yavo so ndichanzwa iko zvinozvi kuti kana masikati yapapi uyezve vana ava kufunga kwavo ndo zvichaita here kuti dambudziko ranga riri pava riite sei ripere asi wandisiri kuziva kuti achadzoka
ndamai vano step mother vanga vari pambapa chinhu chemunomahararishi. So vana vari kuti kudini mushure mekunge baba vambotsika madziro kuti mubatsiri aite basa, mubatsiri achibva aita zvaakaita baba, vachibva vatanga kutanga vari kurwara njere, vakatanga kupwanya imba kusvikira vabvisa zvinhu zvavabvisa pasi pemba. Vana iko zvino zvimukoma KB handisi kuri vanhema. Vana vari kushevedzera kuti kana imba iyi zviri zvaikonzeresa, imba iyi mukauya pana pabhosho atitanga kuva hey shatiri kuda upenyu. So iko zvinotamira unoti ndo zvaikonzerere, asi kwesine makuyangera kuti manga muchimbori nechii umu manzizo amusavhura vana munogona kurwadziwa. Vanoshoraka vana kuti honai munhu wamakaunza, kusvikira baba kuita kunge vakurwara nenjere, vakupwanya imba kusvikira vachera vanobvisa chinenge bhegi icho chanzi mubatsiri vana musavhure nokuda kwekuti ka mukati umu kune vane hana nete, munogona kuita seika kuvhunduka ipapo ya pakaipa. Dai manga muri mimi vana maita sei izvozvi baba havasati ka vadzokera panzvimbo yavo chaivo vangonzi vasungei vambogara vambozorora. Kanyemba marathon yakareba 42 kilometers 42.195 kilometers. Ndinonzi T-bus ndiri padomboshava pamverechena, pariso padomboshava pamverechena. 0713938538 0713938538. Hona zviri kuita ka messages acho hanzi kudiniko. Kanyemba icho chemu Harare zvakaoma, vabereki vedu ava vakaoma chokwadi, vane moyo yakaoma. Ndinonzi Mai Henry pa Windsgate pa Rodsville. Okay, hanzi vabereki vedu ava vane moyo yakaoma zvechokwadi. Apo vana vako vananya kubereka vaunenge uchiitira izvozvo. Regai katinzwe kuti vamwe vanoti kudini messages acho akawandisa. Good morning Kanyemba. Mushaka KB mushakabvu vava usadzore tsvimbo hama dzemufisiya izvakadaro. Ndimutsoka zvinamira zvepachimuti zvinosanganisira Mai Makoni, Mai Nosa, Mashizha Twins Association, kuzoti Clemens Tachiringana, Clemens Mashonganyika, Desire and Fidios Chigwededza, pamwe chete kana Prominent Mandombo, Prince Muningewa, Gift Chiruka, David Chiruka, Bima Dziwanzira. Ndinonzi Alfred Mafrado Madekufamba, representing National FM, ndiri kunoko kugwero. 0713938538 0713938538. Reka ndiverenge message iri pano. Kanyemba na Bosho vari kupomerwa ava ngavabuditse mapatsi emufi vakanonoka, vari kuparaka mhosva dzakawanda mufi hanzi dzakawanda mufi apera. Okay, ndinonzi Robson Mapulanga ku Westgate pachigomo. Hey, hanzi vari kupomera mhosva yekuti ndivo vane vana vakauraya kamushakabvu. Please ngavato taura nevana vavo kana pane zvavanoziva ngavaite zvinofanira kuitwa mufi asati ka asimudza rimwe fedha. Kwedu zviriko izvi sekuru vangu nehanzvadzi yavo vanotoenda kumasowe kuno challenge vaprofita kuti hapana zvamunotiita vanhu vanouraya. Amai vangu vakatoendeswa, musataure zita rangu baba Isapeo. Kwedu zviriko izvi sekuru vangu nehanzvadzi yavo vanotoenda kumasowe kuno challenge vaprofita kuti hapana zvamunotitiita vanhu vanouraya. Amai vangu vakatoendeswa. Regai kutaura zita rangu, icho chiri panapa chimessage. 0713938538. Regai katimbotengesa 26 minutes past 11. Ndine katinzwa kuti Zimbabwe inoti kudini nenyaya iyi. 0713938538 kana 0789600748 paita munango panteru baba Isabel. Hello National FM. Yes, Bosho. Makasimba ere mkoma wangu? Atosimba yezvika bakuku zvakaoma izvo. Kwanzi kudiko pa Country Park. Pa Country Park pari nani ena pari kutonorera zviri nani. Right, tibatsire tinzwe. Ndabatika ndozvati vakumara kufirwa vanosatori kufirwa kunde kwaitwa munhu weona kunga advantage unoziva. Kufirwa isi choice munhu anenge kusarudza. Kana waona usingagona kutogara naye mwana zvinani utongotsvaga waunopa kuti haachengetai. Akuda kushungurudza zvinhu izvo zvadaona izvo haazviite vakuma. Zvinorwadza.
nekuda kuzama futi kuda kusvibisa mapurisa ngaazvichenese panyaya iyo vabate munhu wokutaura muromo wakaipa sezvizvi kana achitaura nezvane mapurisa uchimidza vari kutenga mapurisa ari kuvapa mari vanovahoresa vari kupa sarari mapurisa vanhu vari kutaura mashoko ashata kudara polisi ngaizvigeze ipapo ibate munhu top ndizvozvo chaizvo votaura kweiwono tinodya nesu papo uchita uipi wakadai uipi ukanyemba urapo saka mwanasikana uyu anofanira kuita sei nokuti akarohwa apo ari kugara nagogo amai vacho vari kunze kwenyika anofanira kuita sei kubva nhasi ndo panonetsa kuti kana pasino dzimwe hama dzotagona kubva kusuduruka ipapo ka panonetsa kuti oita sei zvati kuti kufirwa kunotonetsa anotongogara ipapo asi obatsirika mapurisa kuti amubatsire vari kushungurudza mwana oita kunge sonomboti batwe mbichana voregera mwana ndochinhu chikuru chinoda kufanira kuti chiitike ipapo aiwa tinotenda ingomutsai vaviri vatatu tinzwe rikandimutsa vabereki vangu kuwedza ukwarisa notoda kuvamutsa ikoko kuna sekuru ndovamutsa futi kwanyarambi kuzviyambe uko ndomutsa vanatezvara kwamazimari ese ndovamutsa ndozomutsa zvakare timu mashasha ndodarika samuel gwayawo ndozoda mufana zhuwawo guruwe kwafana kwachikwetedza guruwe ikoko tinacho gotora nalington chingoma vombotidaidzira vanhu ava vanoti Susan Murindi na Blessing kutadza ushemo Blessing wachirumanzuko mubvadza katatu kanyemba ndatenda hangu Susan Murindi more blessing kutadza ushe more blessing kutadza ushe more blessing kutadza ushe po rikiti bo Isabel rekati mbonzwa kuti ndiani ari parunhare taurai nemuterere ari parunhare halo pachibutapo halo kebi na bojo mamuka seiko maititi wokuti maititi kuri seko kumazowe mazowe kuri raituko tinotenda maititi ndoda kutanga nayambuyawa tepagokwe kana pakana yes pakana kai ambuyawa ezangachiti havaoni akazoziva sei kutora foni kufonera vabhanawa iwo asingaoni yes mbuyawa vanoona asi kuti vanoroya wanoona usiku ende imi muna muchiti havasi kuona nekuti wakazoziva sei kuti gedza indifonere nhindi iwo asingaona aiwa vanhu vane matambudziko ekusaona hazvireva kuti havakwanise kuita mwe mabasa vanogona kutoshandisa laptop vanogona kutoshandisa foni zvakatonakisisa ende apa tina kutsvaga kuti nzira yavakashandisa pakuzoudza hama yange iri ipi iwo waitoendeswa uteileti wachitobatirwa sipo nemuzukuru kuenda uteileti yes asi mbiya ona kambiya kekuti havana kana utoposa kuita mukambiya imomo dareke riri bhaketi vaititi nokambiya yambuya vanoraya plazi vanamaigura vangu vapinde mugezi nekuti maroero akaita havana kusvika kubvunza nyaya kumwana kuti chii chamboitika peinotora masaidzi ese saka mwanasikana anokusvika kungorova chete nekuti vari kuziti vanozvivana nemapurisa aiwa kungotaura kwemuromo inga vapinde mukati avo ndivo vanoswera vabatwawo plus vari kuti mwana wega mukanyatsomubvunzisisa ari kuabhiswa kubva achiri mudiki kusvika zvaari izvozvizvi saka tingabatsire sei mwana uyu vanhu vakadai soka welfare inofanirwa kupindira ipapa hurumende inofanira kupindira ichokwadi nokuti mukaona plus ndantoda kubvunza kuti pairohwa mwana uyu pane vanhu kava vaitora mavhidhiyo hapana airandutsirawo asingotora mavhidhiyo paitori nevarume vanga vari pamwe chiti shuta nyazotora muri kuona manje kurarama kwatiri kuita mazuva ano kudai kuri kufa kwemunhu uri bhizi kutora vhidhiyo ndizvo zvakatoshata ende zvinorambidzwa nehurumende zvakanyanyisa izvozvo ichokwadi kuti unotanga kubatsira munhu usati watora vhidhiyo wakatotadza futi vanhu ivavo regai mapurisa vaite basa aiwa kuswera kwezuva nhasi muchanzwa kuti pane vanenge vabatwa kugokwe kana uko
toya uyo kusungwa uyo achiona chikomba chane wana watatu chikomba zviri kuitika kati ungotendera paroundabout wako vana kuna kuenda hanzi nemwatiri kuenda azvikomba nyika inoika mende iri kutomboda munamato kumbotsanya maititi halo hanzi najoini moyo ari kupretoria South Africa vakadzi vevanhu ndo vanotipa zvivindi kuti usatya hapana zvaunomboitwa nemurume wangu ibharanzi. zvinogona kudaro nokuti kana iwo wakupinza chikomba tione mumwe murume uri kutomuti ibharanzi kana kuti ndizuze chaiye ingosweresai vaviri vatatu vaititi. ndinosweresa inini kedina bhozi nebasa ramunoita nekuti pane zvimwe zvinhu zviri kutofumuka munyika dzakanyanyisa nekuti dai pasina izvozvisika nyika yakaremerwa tinotenda zvikafumuka vamwe vanhu vanotya. ndosimbisa sisi wangu ari kubhangeti nasisi wangu ari paheadlands apo maimwedzi ndosimbisa vana vangu vari pakuwadzana 6 wese inoti muswere zvakanaka nevese vakabata chimuti inochiswerai zvakanaka futi maititi. Ngatimbonzwa mumwe muteerere kuti anoti kudini. 0713938538 paita munango panteni webhosho. Halo Lesau FM. halo Mamuka sei mama? ainosa kwadhankwezi Chapindira. Kwachitamo! wachitamo otenga kazi ainake zvivindi madzimai munozviwana kupi? aiwa kwete madzimai mudzimai uyo zvivindi akazviwana kupi zvekuti unoti murume wako ari kujeriyo saka uchitora mumwe murume uchiya naye pamba odzokera futi wouya futi mbeuye one side kufadaya mafadairo avo akanyanya mai havachemwari avo kwete kungounza chikomba bhati kuti mwana 1 mwana 2 mwana 3 nechikomba baba vari kuchitokisi. osa ndikuti asi vangowanida mutupo one side here vakadii kungoramba vaine murume wavo iyeye ameno hava mai avo vakanyanya vati tikumbokurudzira zvakadaro semadzimai kwenga vamwe varume avo vakaenda kujeri vanoshingirira svika varume vadzoka wani kwaicho chikomba kuzoganza kuti ndiri kufuna mwana wangu. wana wacho kana iwe kusatika kwacho chikomba chakatika pai ende murume uyo akabuda ngaende unomhan'ara chine ushika ngavamubhadhare kozidasara nguva yavakamutambisira apa pamwe ndivatokunza kuti asungwe futi nyaya iyo yakasungirwa dzimboti mhosva dzei ndo zvatinoda kutsvaga kuti dzanga dziri mhosva dzei. tinosera tave nadzo saka aivabaisa dhoito kuzai munofambira nyaya dzacho ngavasungwe vanhu ngavasungwe avo tu avo but imimi mufungiro wenyu kana murume uyo akabuda akaenda kukoti anofanira kuchaja mari. mari refuta iyo tingagone kuita vane zapa vana 3 mungatambe nevana 3 gai unongovarora mukadzi wako munhu wechita vana 3 makore mangana wai ini musakambere nhumbu 9 vanzi mwana nhumbu 9 vanzi mwana nhumbu 9 vanzi mwana komakore ekurera yes aiwa amai avakaita chitema kuti adzokwadawo kosoti ambuya veusiku avo ina ambuya inikai iya vari kuzoiona sengine muteuro kana vasingaoni pakaipa ava mbuya avo kavo indakataura kuti ndine zvinhu tu zvandamirira mudare reparamende mutemo wevaroi nemutemo wevanhu vanenge varepa mitemo yepurezidendi vakangoigadzika ina hangu mainosandi tisina chitemo sure chokwadi ndinorwadziwa nevanhu vari kubata vanhu chibharo ndorwadziwa nevanhu vanoti roya vanhu ava mbuya vanenge pedzera kusaona asi usiku vanoona. Don't worry tichavasedza kaveparliament of Zimbabwe vanombouya panapa kuti mumbotaura navo. Saka muri kuti mimi mutemo waroi unofanira kuitwa sei? kuti muroyi akabatwa ivo ngavabvume kuti munyika mune varoi nekuti nezvinonzi munyika hamuna varoi asi si varoi tikuvavaoni saka tinoda kuti kuite mutemo kunzi muroyi akabatwa makore akati mujeri kuve vanhu vanenge varepa wevanhu vanenge varepa takaujekesa kare aba neziso wobviswa ziso aba nerwoko wobviswa rwoko aba nekurepa wonhingiringa babai
Bye bye. Ndizozvo. Atinoda nopunyikidza kodzero dzemadzimai wedu we. Kwemadzimai ari kupunyikidza wari kodzero dzevarume. Aiwa, avandakazoti vari kupunyikidza vakadzi vakanzi vanenge vane mari dzavo wenantora vana vaizvigunduru unovatandisa zvozoka vadzorera panenge vatora. Waiwai warina njoti pamwe vanenge vaine zvavari kutsvaga zvokuti vabatsirikawo. Kana nesu tiri kumbunyikidzwa futi nemi. Manga vaenda kumapurisa kana marepuwa manga rai kumapurisa wacho. Hakuzi kumbunyikidzwa here vana 3 pamukadzi wangu. Apa kumbunyikidzwa ndakati kuti baba vakakuti. Bye my nose. Aiwa baba ikuporese vateereri akateerera hachi kuti tiri kubvira wedu. Tinotenda. Baba bye kwazinoirema makaisa here munenge muri kusaidhi kwavo imi. Yani? Yanesi yasimbere yakakumbirwa kubhadha zinonga irire ndisawira wako here. Inonzi zinoirema. Pane inonzi zinoirema. Regai tiitsvage. Itsvage imuiridze mukutange muri kusaidhi kwavo vekuguru baba. I71 imai central ka. Mai central. Rodi yekumusha kwenyu kanyemba. Tinotenda baba Sabeu. Tacheza zvakwana chikotoke tiende kunyumba kapumule kuti avo vachadaka kukubata kuti usenyaya munobatika sei. Rega ndingoti pasvisa business center boss zvemunyati mamuka seiko masora seiko pamwe chete General Sharon Constable tafadza chekururama ari kwaputari uko pamwe chete shidira iye Constable goina pa airport apo commissioner wa Potemba nyati pamwe chete inspector Chakanza praise media wala chimuta akabata vanenge vachida kundibata munobata panamba dzangu dzita chipomero namba singanyadzise namba dzinonhuhwira i namba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 ndanga ndasiya wandinoti iye tarisai machakwa chimama ichocho chinenge chakabata chimuti matambose ndapota musabhipa sapita Zulu andirikitika usatirikite Kbina Bojo musape chikomba mhosva changa chanyura murudo ndinonzi Precious rudzidzo wemberengwa kumataga ukanyura unobhaisa here brain kana maziso anovhara here kiti